kuti voice yenyu rakada kuti fanane. Alright. Aiwa kunzwa kuna wipa. Ndikwanire mukoma mukwane muzane. Zvakanakisisa ukatangira ipapo. Kuti aunoinspire na someone. Zvakanakisisa kuti utangire ipapo asi zvakanyanyisa kukosha ruzo zvaganzira yako. Kuti usarambe uchingoti pese pauri kuimba uri kuriminda vanhu pamusoro pe the original honge ndinani ndakaita sound iyoyo. Asi pari pekutangira hapo zvakanyanyisa kunaka. Okay, so you don't really have hard feelings towards it. No, I think kana pane munhu ari kuyemura zvaunoita achiona iri nzira yakanaka yekufamba nayo. Zvinoreva chinhu chakakura kwandiri. But my advice ndeyekuti munhu anofanira kuzotsvaka nzira yake. And their own sound. Yes, nekufamba kwenguva. I like that. I think it's diplomatically answered. You're such. Ndikwanire mukoma mukwane muzanyenyepera mungati ndakopa skiyere mukwane muzanyenyepera andikopepa kwemba andikopepa kwemba andikopeo. Oriano otipe muono wakewo pamusoro paJah Prayzah pekunzi vanhu vari kuti ndo chipoko chairehwa uye unodai kukopera Jah Prayzah. Manje Oriano otipewo muono wake unoti ndo voice rangu rekuzvarwa ndiroba, handikoperi munhu ini, ndinoimba ndega. Uye vanhuwo vakutofamba chitoti Jah Prayzah ngauchitokopa Oriano kuti uone usikawo pana Oriano. Ameno munoiona sei nyaya iri? Regai munzwe Oriano ichitaura. Kuti voice yenyu rakada kuti fanane. Alright. Aiwa kunzwa kuna wipa. Ndo kamunzwiro kavanoita ende tinokatenda. Because iye Jah Prayzah chona zvaanoimba zvishoreke kazira. Zvakanaka kazira. Saka kana muchinzwawo ipapo muchiti anoimba unge mukomana aiwa tinozvitenda. Ndakambozvitaura previously zvangu kuti mukuru hanga adzingagari pfunde. Rega ndibva ndavaudza kuti pamunotaura nezvamukoma musandiise ipapo, musandifananidze izwi rangu neravo. Baba vaya vane chipo, isusu tichiri kukwira. Musataure zita rako neraJah Prayzah same sentence. Ndinonzwa kutya. Akasike kutanga ndichizvitaura izvi ndinonzwa kutya. Saka zvakanaka ndinozviyemura zvavataura zvavo mazvimba kupa kuti ndinonzwa serinorerekera ikoko. Aiwa tinozvitenda. Zvakafanira mota chaiyo yakanzi mota inika mukaubenzi so. Aiwa itinonzwa kuti yakanaka. Ukaketure skiri rako totsara toende mberi iwe wosara. Zvakadai kutange pana Silent Killer wakadai kutukana Ngwere Light uchimuti mapatya madatya. Saka Jah Prayzah odai kutya kuti pamwe vana Oriano vanogona kumuketura akatore mari masororo mazhinji kumudarika. Ndakadyiwa kangani inini? Ndakadyiwa kangani navanhu vamhani? Sewiki vazopa vanhu vanazvo vazopire Jah Prayzah ane dzimwe. Sewiki vadii kutenga maamburenzi. Sewiki vadii kugadzirisa marodhi. Sewiki vadii kuvaka zvikoro. Imi madii kutanga mafolowawo inini. Munhu muri kuyanzwa ndine zvinhu zvishoma shoma asi mukuramba muchienda kune mumwe munhu ane mafollowers akawanda muchinoramba muchinofolowa munhu.